Oh Mwari Baba, Mwari Komana, Mwari Mweandwera, Mwari Baba, Mwari Murumbwana, Mwari Mweandwera. Oh Munoyera, Munoyera, Imi Munoyera Baba, Imi Munoyera, Munoyera Baba, Munoyera Baba. Oh Muri Wazwai watereri mose kwazai mustara Baba nere Murumbwana Mweandwera Reverend Cliff Shanganya ye zuva ranhasi zuva rakaropafadzwa ratinodaidza kuti Mwari Vatatu Mumwe Sunday, Mwari Vatatu Mumwe Svondo, kana kuti Trinity Sunday. Regai nditi tisati tanamata, regai tisangane pamuimbi anoti iye ndinoshamiswa kwazvo nemabasa makuru. Dzakaoma kudai inoshamiswawo nemabasa aMwari avanobata. Baba, oh, ni Mwari Baba wanoshamisa, Mwari Vatatu Mumwe, itaikukude ichangamire, nokuti makatida makazotipa Jesu, watipa Mweya wenyu Baba kanu, watipa Mweya wenyu changamire, Lumbizaika,
mukuru. Mwari Vatatu Mumwe, ndoziudzaniko zanetsa moyo wangu, ndoziudzaniko zanetsa moyo wangu, ndoziudza Jehova zanetsa, ndoziudza Jehova zanetsa. Ngatinamatei. Mwari Baba, tinouya pamberi penyu panguva inoi, nguva yamatisarudzira tiri muzuva, zuva Mwari Vatatu Mumwe. Tinoungana pazuva irori Baba, zuva ratinodaidza Mwari Baba, Mwari murumbwana naMwari mweya anoera, Mwari Vatatu Mumwe. Tinokudaidzai nekuti tinoziva kuti imimi ndimi Baba kunherera dzisisina vana baba. Tinokudaidzai imimi Mwari nekuti tinoziva zvakare kuti ndimi amai kunherera dzisisina vana amai. Tinokudaidzai Mwari nekuti tinoziva zvakare kuti ndimi mukoma kune vasina vakoma. Tinokudaidzai Mwari nekuti tinoziva zvakare kuti ndimi mweya mutsvene namunyaradzi kune vari kutsvaga kunyaradzwa iko zvino. Ndimi mukoma kune vari kurwiswa kuti muvarwire. Apo taungana mangwanani ano, tinokumbira kugashira ropafadzo inobva kwamuri yekuti tigashire uvapo hwenyu muzita raBaba remurumbwana nemweya anoera. Amen. Tinoti Baba wedu vari kudenga, zita renyu ngarive dzvene, umambo wenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe pasi semudenga. Mutipei kudya kwemazuva ese, uye mutibatsirawo Mwari tikwanise kusunungura vanotitadzira, sezvo nesuwo tichiedza. Musatungamidze murunzirwa, asi mutiponese muzvakaipa, nekuti umambo ndewenyu nemasimba noupenyu usingaperi. Amen. Ndine mashoko andoda kusheya nhasi ari kubva kuna Johani. Johani chapter 1. Ndichaverenga verse 1 kuenda paverse 5. Pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Ireri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa kunyangwe chinhu chimwe chakaitwa. Upenyu hwaiva maari, hwaiva chiedza kuvanhu, chiedza chinovhenekera murima, asi rima haringa chikundi. Verse 14. Shoko rakazowa nyama rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya kwake, wakaberekwa mumwe chete waBaba, azere nenyasha nezvokwadi. John chapter 14 kubva paverse 26 kuenda paverse ya 27. Asi munyaradzi mweya mutsvene achatumwa naBaba muzita rangu, iye achakudzidzisai zvose nokukunyeurirai nekukuyeuchidzai zvose zvandakareva kwamuri. Verse 27. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handikupi sokupa kunoita nyika. Mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa,
irege kutya. Mwari akomborere mazwi ake nekuti anotiponesa uye anotiendesa kudenga. Amen. Iko zvino tichasangana zvakare pamuimbi 204, Mwari wakati handikukanganwi. Chidzidzo changa asi ndinotenda mazwi ake wokuti ndavengwa pamusana paJesu ndinocherechedzwa mponesi wangu. Handikukanganwi mwana wangu, ndinokuchengeta ndinokunangisa. Handikukanganwi kwete kwete, aiwa kwete, iri baba wako, aiwa uri mwana wangu. Hallelujah.
Mwari Baba wako, uri mwana wako. Yes. Mwari vakavimbisa kuti handikukanganwe. Ndosaka musoro weshoko rangu muzuva ranhasi ratiri kuti isusu Mwari Vatatu Mumwe Sunday, ndiri kuti Mwari wedu mukuru. Mwari wedu mukuru. Chinodikanwa kuziva kuti Mwari wedu mukuru. Ndiye ane chivimbiso handikukanganwe. Chivambiso chakazadziswa tikadzokera kuna Mavambo, kuna Genesis, patinonzwa Mwari vachisika pasi, tinonzwa zvakare kuti rakanga riri izwi richitaura. Rakanga ringori izwi. Izwi iroro rikazosanduka zvikanzi asi izwi iroro rakanga rina Mwari. Rakanga riri Mwari. Rikazobva rikachinja rikaenda pakuwa nyama. Zvatanzwa muna Johani. Patatiri kutaurirwazve kuna Johani wekutanga verse 1. Tataurirwa zvakare kuti it became the source of God's creation, pakusikwa kwepasi. Ichi chichitaurirwa kunzi ngachiwepo, ichi ngachiwepo, ichi ngachiwepo, ichi ngachiwepo, raingova izwi. Ukuru hwaMwari hunoshamisa. Mwari wedu mukuru. Mwari anopa ma-instructions ekuti zvinhu zviitike kunyange muupenyu hwedu. Zvinhu zvisingaitike Mwari vanopa ma-instructions ekuti zviitike. Kunyange mupasi ma-situations asiri kuchinja, Mwari vanopa ma-instructions ekuti achinje kana vanamatwa. Nani nesu vana vavo. Ndosaka vari kuti handikukangani, ndinokunangisai nguva dzose dzose. So ndiri kuti tinzwisise kuti svondo ino iyi kana ichinzi svondo yaMwari Vatatu Mumwe, kana kuti Trinity, kana kuti Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, zvinenge zvichirevei? Zvinenge zvichitaura ukuru hwaMwari. Zvinotaura ukuru hwaMwari. Zvinotaura kuti tina Mwari mukuru, tina biggers mukati muupenyu hwedu. Dai maizotaura mukaenda pataikura tainodenha tichiita zvese, especially kana uina mukoma kumba. Waizotaurira vanhu kana wakuda kukurowa, ndinokutaurirai kuna mukoma, ndina biggers. Tinaye muhombe Mwari Vatatu Mumwe, akazviratidza nekuva anosika mupasi, achitifananidza iye naiye. Mungamuti Mwari mudiki here ukazvitarisa mumira ukaona kuti wakasikwa, you were created in the image of God. That shows kukura kwaMwari, ukuru hwaMwari hunoshamisa. Wataimba pakutanga kuti kana ndiri ini zvangu ndinoshamiswa kwazvo nemabasa makuru akaitwa naMwari. Chakatanga chekusikwa inini kuti ndiwe munhu akafanana naMwari. So shoko randiri kutaura nderekuti zuva ranhasi rinotondedza nekuticherechedza kana taakuda kubva pana Mwari kuti aiwa, ngatisabva pana Mwari, ngatirambe tiri pana Mwari, nekuti tinaye Mwari mukuru. Tamunzwa kuti Mwari mukuru ari mucreation. It was the word in the beginning. Rakanga riri izwi. Johana ataura zvakare azadzisa zvinotaurwa kuna Genesis. Ndobva tachizotaurirwa pana John chapter verse 14 zvikanzi the word became human. Rakawa nyama kuzadzisa umwari hwavo vachida kuzviratidza kuti ndiMwari Vatatu Mumwe. Ndobva razadziswa rikawa nyama hau zvikataurika muna Maria paakanga achibata mimba, zvikanzi uchava nemwanakomana. The word became flesh. Izwi rakawa nyama. Saka tichitaura Mwari Baba, Mwari murumbwana, tozotaura Mwari Mweya Anoera. Saka tinoona kuzvarwa kwaJesu, tinoona Jesu achiwapo. Johana azvitsanangura izvozvo. Saka tinaye mukuru, tinaye mukuru wakafamba mupasi, Jesu Kristu, akazikanwa nevanhu vose, madhimoni akamuziva akamutya. Saka ndati Mwari wedu mukuru, Mwari watinonamata mukuru. Jesu akafamba mupasi, akatyiwa nemadhimoni, akatyiwa nezvirwere. Regai nditaure kuti kana nanhasi, kana uine hosha isingarapike, taura naJesu, taura naMwari Vatatu Mumwe.
tinaye Mwari anotyiwa, Mwari mukuru. Tikaverenga pavhesi 26 tachizotaurirwa kunzi Jesu akuenda anotaurazve kuti izwaika, ndichazokupai mweya mutsvene, ndichazokutumirai mweya mutsvene. Zvakaitika here? Vamwe vanotaura kuti hakuna Mwari. Inini shoko randoverenga robva rataura kuti benzi rinoti mumwoyo maro hakuna Mwari, nekuti harizive, masenses aro ari out of order. Ndo zvakaita benzi, harizive charakaona nezuro, chariri kuona nhasi nechariri kuona nezvaribva kuita manje manje, harinzwisise nekuti ibenzi. Ndo saka zvichinzi mumwoyo maro rinoti hakuna Mwari. Saka zvinofananidzwa nevanhu vanoti hakuna Mwari semapenzi, because havagone kuanalyza, kufamba nemaevents kuti Mwari mukuru akasika pasi nedenga, zvese zvirimo, magungu anoshamisa, nzizi dzinotyisa, ukatarisa makomo wotaura kuti Mwari hakuna. Uri munhu wakaita sei? Jesu ofamba mupasi, mwanakomana wake obva azvarwa zvakare kuBhethlehema uko, obva azvarwa ikoko, obva afamba mupasi, vanhu obva vamuona nemaziso avo voti zvakare hakuna Mwari. Jesu mumwe chete iyeye obva aroverwa pamuchinjikwa, vanhu vachiona, obva afa, obva amuka, vanhu voti hakuna Mwari. Jesu iyeye obva aenda kudenga, vadzidzi vobva vasara. Mukaenda pana Acts chapter 2, mweya mutsvene wakavimbiswa uya waataura iye asati atoenda, waanga achitaura Jesu pa27 pa 26 apa, zvikanzi wakabva wazadziswa muna mabasa avapostori, zvikanzi wakaburuka. Saka tichitaura Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Murumbwana, kutaura kuti tina bigazi watinaye muupenyu hwedu. Tell every situation yeupenyu hwako iri kukunetsa kuti ndina Mwari mukuru, ndina bigazi, ndaakukumhan'arira. Tell the disease iri kukutambudza in COVID-19 situation yatiri inoi, itaurire kuti tina bigazi. Usasvike pamba pangu, usasvike mumhuri yangu, usasvike mutende rangu, nekuti ndina bigazi. Tinaye Mwari mukuru, Mwari vatatu mumwe, ari mumwe chete, ari munhu mumwe andaidzwa kunzi Mwari, asi ari muhombe in the sense iyoyo yatakaona mwanakomana wake achifamba mupasi achiita mabasa anoshamisa, varwere vakarapwa, vana Razaro vakamutswa kuvakafa. What a such big God we have. Our God is so big, there's nothing that he cannot do. He can change your situation today. Today, God is going to change your life. Ukangotenda muna Mwari mukuru iyeyu, Mwari bigazi watinaye. Taurira Satani kuti usandherere, ndina bigazi, Mwari wangu mukuru, Mwari Murumbwana, Mwari Baba naMwari Mweya Mutsvene. Mwari vakuitire zvakanaka, muve neSunday yakaropafadzwa, murambe muchidayira nekutenda muna Mwari vatatu mumwe. Musafurirwa nevaprofita venhema, musafurirwa nevose vari kudzidzisa dzidziso dzenhema. Vaudzei kuti tina bigazi akafa akamuka. Musaende kumachechi kunoshandirwa nevafundisi kana kushandirwa nemaprofita. Endai kuchechi kunosangana nabigazi, momureceive as your personal savior. Receive bigazi, true God, 3 in 1. Receive him as your personal savior. Your life will be changed. Aushandirwe zviya zvikunoshandirwa nemaprofita kunzi tokuitira izvi, then zvinhu zvako uchaona mangwana zvichinja, tora ichi uende nacho. That's a lie. Receive Jesus as your personal savior. Gashira Jesu samuponesi wako, waponeswa. Iva ine Sunday yakaropafadzwa. Mwari akuitira izvi zvakanaka. Ndoda kuti ndipedzise nekunamata newe nguva ino atinamatei. Mwari Baba, Mwari Murumbwana, I place into your hands every situation that is difficult for us. Zvese zvakaoma zvinorema muupenyu hwedu ndozvisa mumaoko enyu. Ndiri kunza vana venyu ava mumaoko enyu, vari kurwara, vari kurwarirwa, vazivisei kuti muri mukuru. Vakabata mupendero wenyu vakutopona izvozvi. Zivisai vose vane nzara, vasina zvekudya pamatables, kuti vakangofunga kunotanga garden vachiti ndinoenda Mwari ari mukuru, chero kuine mvura, chero Mwari vakatipa mvura, zviro zvavo zvese zvinotanga kuende. Wazivisei izvozvo pavakuenda kunotanga magarden.
vazivisei Mwari pavari kuenda kunotsvaga mabasa, kuti tina Mwari mukuru. Pari kunochuzwa vamwe, mwana wenyu ngaaenda achiziva kuti ndina biggers: Mwari Baba, Mwari murumbwana naMwari mweandwe. Ari Holy Spirit anopinda newe panonzi pindai 1-1, iwe unenge usiri wega, because una Holy Spirit munotopinda muri 2. The advocate, the counselor will be there, anokuudza zvekutaura kana wapinda muinterview. Waenda kumatare edzimhosva, nyaya dzekupomerwa zvakare, una biggers, because he is Holy Spirit. Unopinda naye mukoti. Zvichinzi hatisi kuda mawitness mamwe ose, iwe unoenda newitness yako ari Holy Spirit. Mwari zivisai vana venyu izvozvi, kuti nyaya dzavo dzatopera, dzatongwa, nekuti tina biggers, ari imimi, Mwari Baba, murumbwana namweandwe. Amen. Regai tisvike munguva yekuimba zvakare tichipedzisa shoko redu ranhasi. Tichaimba muimbi anoti upenyu hwangu hunofara, upenyu hwangu hunofara. Ngeiko upenyu hwangu huchifara? Ngei upenyu hwangu huchifara? Because ndine mweya mutsvene. Handiti mweya ndiye ruvheneko. Madambudziko angu azopera. Why? Because ndina biggers: Mwari murumbwana, Mwari mweya, Mwari Baba, Mwari vatatu mumwe mumunhu mumwe. Muhombe naika ngatiimbei kuti upenyu hwedu hunofara. Kubva nhasi kana upenyu hwako hwanga husiri kufara, nekuti wanzwisisa zvinoreva Mwari vatatu mumwe Sunday, ziva kuti you are not alone. Wakachengeteka. Upenyu hwako hunofanira kufara kana wakagashira Jesu samuponesi wako, kana wakamugashira akutonga upenyu hwako. Kuchema kwangu kwazopera, ndine mweya mutsvene, urombo hwangu hwapfuura, ndine mweya mutsvene, mweya ndiye ruvheneko, imara ruoko rwaMwari runofamba nesu kunyangwe munguva dzakaoma kudai. Hatisiri tega, tikabata ruoko rwaMwari, Mwari
akatibata, atifambe tiri tega. Amen, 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 amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen, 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 amen. Uchema kwangu kwazope inemwe wadikaniwe ubvadzura ndakagashira Jesu samuponesi wangu. Handina nhamo kana urombo nekuti Jesu ndiye upenyu hwangu. Oh, zvanzi naJohani pavhesi 27, Jesu anoti, ndichakusiyirai mweya munyaradzi achazova nemi kune vose vari kuchema. Zvanzi, mapiro andinokuitai munyaradzi akasiyana nemapirwo anoitwa nepasi rino. Tinaye Mwari mukuru, tinaye Mwari muhombe, tinaye biggest. Ndaurira Satani usandidherere nekuti ndinaye akatendeka. Haleluya. Mwari werugare, Mwari wenyasha, vakuitirei zvakanaka. Ngatigashire nyasha. Nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwamweya anoera ngadziwe nesu tese, dziende nesu dzitichengete kudzamarara tazopinda muupenyu usingaperi. Amen. Amen. O muri mukuru Baba, muri mukuru changamire. O muri mukuru changamire wangu Baba, muri mukuru Baba, muri mukuru